kuma nasi muone kama mamiliyoni kuna vanhu vari kukwanisa kufamba panguva ino. Koinda hatisi kuziva nemafambiro nezvenyika zvedu ziri kufamba sei. So far isi taxi drivers so titoshaya kuti zvinge zvichifamba sei, hapana kana munhu akwanisa kuti mudriver taxi inobva kupi chena taxi is a taxi. Taxi. Okay. Saka nhasi hakuna business. Nhasi hakuna business tabva kuzasi kuenda kusoro nokutenderera chifudza pamwe tichaonawo pari nani, but hakuna kana business. Saka mutaundi makamira sei maonero amaita imi? Nhasi hakuna muna kana vanhu. Muna kana vanhu. Kovaindevi? Tovaziva kuti vanoshandira kuno but ndoona sei vari kumba. Kosei vari kumba? Hatina zvakawanda zvanoshandisa mafoni edu asi WhatsApp, but zvine chimwewo news zichitaurira kuti nhasi zuva riri kuuya kubasa but haana kukwanisa kuuya kubasa. Muri kunzwa kuti kudii panyuzi? Handina zvangu ruzivo rakati kwese nazvo nokuti zvimwe zvacho toita zvokunzwa zvimakunga. Makanzwa kuti kudii? Spesa nyanya kuti nhasi kufanira kuuya kubasa but zvinondishamisa kuti why nhasi ona vasina kuuya kubasa. Imi panyuzi makanzi kwei? Panyuzi zvakanzi nhasi izuva rekufanira kuuya kubasa. Saka nhasi ndatoshamisa nchimuka kuseni ndinosina vanhu, tinoshamisika kuti zvirikufamba sei. Sorry about that.